in a world of so many questions and so little answers? Is there someone who cares for humanity? A world of so many tall buildings, yet with short-tempered people. People who are able to build more skyscrapers, yet failing to control their tempers and evil desires. A world filled with wide roads, but with narrow divisions. A world with plenty, yet a world in need. Is there someone who cares for humanity? Is there someone who cares in a world of many bigger houses, but with little love?
lead me, I will go, for I have learned to trust Him so. And I remember it was for me that He was slain on Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me, for I remember Calvary. Oh, I delight in His command, love to be led by His hand. His divine will is sweet to me, all of the blessed and Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me, for I remember Calvary. All my God, Lord, have no fear. Help me with Christ, my Savior dear. Trusting that I someday shall see Jesus, my friend of Calvary. Jesus shall lead me night and day. Jesus shall lead me all the way. He is the truest friend to me, for I remember Calvary. Kukomborera ipasi akushandise nesibarake ngamtsena akutungamirire tinotenda bata yenyu basa makasununguka. Mabyoza achapfugama pomunabata. Chigaro chenyu baba wokumusha wokumusoro-soro, mutsvene waIsraeri tapfugama pamuri tichitsvaka kuponeswa. Munhu wese auya pano ari kushingirira kuti upenyu hwake hwamangwana pamunenge mouya ave panzvimbo iri nani.
Mwari wemasimba wose chititungamirai, zarurai nzeve dzedu dzemoyo tigonzwisisa shoko ramunoda kuti tizwe, tigova vakachengeta. Tinoisa vose vachabata basa panguva ino ivave vanozviita vachirudza zita renyu. Tinoisa mutauri wedu mumaoko enyu. Tenzi ndimi mamutuma ataure zvinobva kumusoro kwamuri, isi tigowana kuponeswa. Tanamata nokutenda nokuvimba muzita renyu rinogara nokusingaperi. Amen. Tidzaniyo mwenje yenyu nokuti Jesu ave pedyo. Tidzaniyo mwenje yenyu ikaiwane ruponeso. Tidzaniyo mwenje yenyu nokuti Jesu ave pedyo. Toranguka uno kukukwazisa isangano muzita la mpolisi wa Yesu. Amen. Toda kutenda shukuru nyasha dwashe ukutenderwa kuti tive pamwe chete pamusangano matumba wogora 2018. Toda kutenda nyasha dzashe dza katichengeta tose kudakara tive pano. Nguwa yose apo Mwari anongadza vana vake zvikuru murenje une nyaya yokureva zvikuru sei tiri parwendo rwokuenda kumusha. Toda kutenda zvikuru nokurongeka kwemusangano uno kunyange takatangana ndisipo asi uchingosvika pano pakarongeka panoonekwa kuti there is order. Toda kutenda neutungamiri saizvozvo tenda kuti it's a privilege yatatowana Mwari kuti ndivewo pano each time kana Mwari akakudaidza kuzoshanda basa. Chokutanga uri kuti uya kuno ndikushande iwe pachako. Saka ndinotenda Mwari paizvozvo. Sure mekufamba rwendo rwakati rebei unongoona nyasha dzaMwari chose
tangatine Youth Leadership Summit ku Germany okubaiko kondo kwenda ku Communication and Evangelism Summit ku South Korea okushika Nezuro mangwanani takumanyira msangano uno asindoti ndakafara kuru ku South Korea chibona kukura kwesangano kwa kadaro chisangana ne wana wa Mwari over 5,000 wamwe waiva ku China kula masabata very powerful advent. You will not believe. Japan, Taiwan, nese wanga walipo ne Mongolia tari zapachena kuti irisangare andi re kurai isangano la Mwari repasirose. It's a worldwide church of God. Saka ndoda kutenda Mwari ndinotenda Pastor Kundo na Pastor Dumo wanga wali pano to hold the fort basari chienda mberi. Want to thank you so much for the ministry. Chishiwo chenu Mwari atibetsere kuti tinopedza musangano wedu nemutsindo mukuru sangano roti kuti Mwari wachititira zvakanaka. Ndoda kuti tipinde munyaya yedu anenge mangwanani ano msowe nyaya unotiyo nechirungu unoti a gainful loss nechekwedu unotiyo kuwana mukuraskirwa a gainful loss ngati zore usoko wedu mukunyengetera ngati na matei ndoda kutendai Baba kutendera kuti tive pamwe chete munzvimbo iyo ino irirenje takanangana neshoko renyu muna mati wedu Mwari kuti tisabva pano tisina kuona Jesu. Muna mati wedu Mwari kuti pakupedzisira kwesando guno titi zvakanaka kugara pamakumbo aJesu. Muna mati wedu Mwari kuti mweya wenyu mutsvene ubate ushe pakati pedu chose. Shoko renyu rakafemegwa nomweya rigone kunzwikwa nesu tigone kuwana mbuva yatichabanga kuti tigadzirire kuonekwa